munopagara manje manje. Metro. Bo. Ndapedza kapa seri. Wapedza useri. Kwese wapedza wanda kupa useri wapedza. Ndarowa mdana. Patoro. Usaura waida kumba. Asa unowe mungu akubata 7 nika. Meta basa mdana. All right Metro. Mdana. Kanya ndose. Zvikufamba. Mishe. Kurwa basa. Tingodara. Izvozvo. Sure. Ngati mbosika pati. Ndizvozvo. Sure. All right Metro. Muri bomba. Munaipa napo. Ndine nditsinza nini. Rutuma nenjodzi yake. Andodikiri mafeni. Achazidiwe. Yosota nenjodzi. Achazidiwe. Uyu, ayo matanda yeka zvauti tiyeka. Meborini. Asina udana naye. Ayo. Ndozama lake. Uzama lake matanda yeko ningwa kutorwara. Kwenda. Uzama lake munhu aitisa mbao. Asi ndiri nemavheji 3. Aiwa, samira matanda ndichazavi. Siyana nacho chiyache. Sasa wera. Inini ke ndinozorora pamba. Ramuzorora. Munhu aitisa wira famba ako. Pamufamba zvaari. Munhu aitisa wira. Meborini. Taura kwasawira. Nesitembea ngavagara akatodza sawira. Hauna kuzviwedzawo zvikanganisa iwewe. Saka meborini anodanika naye ka. Kwa munhu odawo ana matanda awo. Naye kumazoti sisi madhara ematumbu kudai so. Ndati pamwe atopfimbiki adaniki naye ka meborini. Koshi ne? Nupengere. Nupengere. Utsake bana. Yorutsake bana. Sasa paka mafeji bebe. Ndiro kana baka wato ndibata. Wanza umusawa ndibasha ndio upana.